Obvious. Kodwa mpewu motorima Hey, Jenny baby. Hi baby. How are you? Yes. You are good at saying, we're good at saying. Katenda handizvido. Handizvide. Iwe wakupenga here. Handizvide ukuzvinzwa. Urikuzvinzwa. Urinzwa here. Iwe urindiona here. Urindiona. Urindiona here. Ndati urindiona. Ndikuona. Inda uchidaro iwe. Saka kukana ndisipo unoita sei? Kandisipo tati ndo unoita sei? Ndaita sei? Sadaro baby. Ndaita sei? Ibva.